paakafona ipo paari kutaura ngechiti ndakandina amai vangu ndogara namai vangu saka nyaya dzachona dzazoita so nemurume wakaita sei vakatanga vavafidha kuti avati mombe ndedzikwaamai mucheche ine madhonza ari mombe dzine tsimba riri mudanga munda imo mudanga mangu hamuna rwangu rwerudyi rwangu rwerudyi ndichiti ndichataura chokwadi chokwadi choga pasina nhema Mwari ndibatsirei. Right. Esteri Mukokota muri kupomerwa mhosva yokuregera mombe dzenyu dzichienda kunoparadza chibage nebhinzi mugadheni raShumai Mubaya. Mhosva munobvuma here hongu kana kwete? Ramba mhosva. Asesa. Shumirai Mubaya. Nokuti makadzirwa chibage nebhinzi nemombe dzaEsteri asi aramba kuchikweta. Nekuti mungatsanangurira ruzive here kuti chokwadi makadyirwa mbeu dzenyu. Pamusoro ini ndakadyirwa mbeu dzangu dzechibage nebhinzi. Chibage chinova chemunhu wangu wanoshandisa akakumbira kusimudzira bhinzi ndorambe dzakadizvo zvazvikaita munhu wangu akatuma vana vake urimusichinatenda kuti kana mishonga zvinochera mvura kusini ndopavakaona mombe dzichitimwa dzichikomba kuri kuseneseni kwenguva dzekuti vanhu vada kuchikoro vada saka vana vakatadza kuziva kuti mombe idzi ndedzana ndobva vataura zita reumwe munhu kuti mombe idzi dzataona ndedzanei isu ndokudedza munhu uyo akataurwa zita nevana vainzi Vanyemba. Vanyemba vainzi kuvasheredza. Vanyemba ndokuti mombe dzangu ini dzarara kudanga asi mombe dzisina kurara kudanga ndedzaamai vanonzi amai mucheche kuchirehwa ndobva tatumira shoko kuna amai avo ndokubva vanotorwa nevana vakanga vaona vai vana ava vauya navo kunzira vanonzivo vaitoramba vakati asi mombe dzangu kana dziri idzo dzazvika kugadheni kwenyu dzinouya zvakare nokuti dzinguva dzakanga dzatonguva dzekumanheru kuti dzadyaune manheru angatabvara vadari kupindura saizvozvo vakauya chokwadi vakasvikosangana nemombe vana vainda vakanga vakutotinha mombe dziye kuti kudzidzosera direction kuti dzinange kumba amai ava nevana vakasvika pagadheni patakanga takavamirira kuti tivaratidze zvakanga zvaitwa nemombe imwe mhou yavo ine zita rekuti Gypsum vakabva vatoisvikira yakutosvika pane rimwe gadheni riri pedyo nerangu iroro ndobva yatinhwa nevana vayo yakatenderera pane kachikomo karipo ndokubva yanotora imwe rodhi inouya futi kupi kugadheni riye tiri pakudaro mai ava vakasvika ndokuvati titambirei nekuvakwazisa nekuvatsanangura kuti ndo zvaitwa nemombe asi mashoko avakasvika vachitaura vakasvika vachiti ndiratidzei paparadzwa ndibhadhare ndobva tati ko imi munoda kutanga mabhadhara here musati maona zvaitwa nemombe kuti kana zvichiita mutaure mashoko ekukumbira ruregere ndobva ivo vataura vakati aiwa mombe ndinoziva dzinoparadza saka kana zvadzaparadza kudai ini ndiri kuda kuti ndibhadhare taurai chete zvamuri kuda ndibhadhare takati aiwa imi chitangai maona munda kana mane mazwi ekuti munoda kubhadhara chionai munda zvakaitwa vakatenderera munda chokwadi vakatanga nemechibage mabhuku wangu ndokuzodzoka nemebhinzi vachidzoka vakasvika vakagara pasi parutivi pepatanga takagara vakati taurai zvamuri kuda kuti ndibhadhare ini mashoko aya anga akutondirwadza vachitaura kudaro kuti ko vari kutanga sei kunanga kuda kubhadhara vasingade kutanga vambokumbira uregero rekuparadza kwaitwa ndobva ndati amai mucheche zvamunoona kudai kana magutsikana kuti imimi muda kubhadhara chizoekwa chena nekuti apo kwanga vakutanga kuda kuita kachirima so chizoekwa chena unatsogutsikana nezvaitwa nemombe imo muzoita sei muzobhadhara imwe mombe yavo yacho yandikutaura mhou yanga yauda topinda mumombe ndokuchitoti regai vakomana chimhanye mutini chimombe musaitendera kuti ipinde mubhinzi mombe yechokwadi yakatinha ndobva yanotenderera chikomo ndoinewa rodhi yatinge tapetonayo kumba tokubatana navo tawirirana kuti mangwana vachazodzoka vanazowasisa munda vawane kubhadhara sekutaura kwavanga vaita ini ndobva mombe ye vaitina mombe ye vakatodaro vane wavaifonderana naye pafoni vachitomudza kuti mombe dzapara mhosva kuno ndiritori kugadheni kwacho kwadyiwa nemombe vachitaura kudaro mombe iye vakatotaura nemunhu vachiti ini handikoni kuitina dai wauya ndokunga vaida kuti anovabatsira kuitina munhu uya haana kukwanisa kuuya ndobva vaisiya zvakare kupi ikoko mombe yakarara zvakare usiku hwacho ihwo iri kugadheni ikoko ichidya futi ndokubva zvadarika izvi saka ini ndopandakatsvagawo angandibatsire kureva vedare rimwe ndobva ndaredza vagogodera vakabva vaya kwabva vaona zvakanga zvaitwa nemombe aiwa sorry ndamhanya kumberi
vakazouya mangwana acho sekutaura kwangataita kuti vaone zveitwa kugadheni. Vauya mangwana acho vakauya vachinditora kumba, ndobva vanotora mumwe wangu ndobva taenda kugadheni. Vakauya nevanonzi vamusundasura. Vauya kuyo ndobva vakanga vakutanga kukakavara vakuda kuramba amusundasura, ndovakauya neshoko rekuti mombe hadzina kudya. Ndakanga ndakadzibopa, takataiwa hadzina kudya dziri mbiri dzinobopwa. Iri idanga rese ndikuradza matsimba ari mumunda, asi matsimba emadhonza oga anga akatosangana. Ende imi tinokutadzai kubopa mombe hapana, nekuti mombe dzakatoziva kudanga, saka kutendera kuti mudzibope zvinotoitika motoenda nadzo munoswera kwamukaswera, mombe dzozodzoka zvadzo pamba padziri. Vadaro mai ava tasvika pamunda vakanditi chitaurai zvamuri kuda tibhadhara. Vabva vakurukura nevamwe vangu, ndobva saka pakuramba vaona vakati munoona mashoko amuri kutaura inini anondirwadza nokuti ndiri munhu aparadzirwa nemombe. Saka ndinokumbirawo kuti mutaure chokwadi. Kana muri ndimi mune mombe dziri panapa, totaurirana zvamakati nezuro muda kuti mubhadhare. Saka ivo vakati kana musiri imi, ndobva ndavatendera kuti kana musiri imi mubuda pano tiregedza kuti asii kutaurirana. Kana musiri varidzi mombe dzakaita izvi, asi imi yenyu yakasvika pano nezuro ndakaionaka kutaura kwandi kuita ndiri munhu ari kurwadziwa. Zvakanzi aiwa aumba inini ndinoda kuti tinzwisisane tibhadhare mombe dzinotadza shuwa mombe yangu yakasvika pano nezuro. Ndakati mhosva ini ndakanogara pasi, ivo ndobva vataura zvavakakurukurana nemumwe wangu handizvizivi. Asi chandinoziva ndechekuti pakapataura mashoko kuti ini chibage chandinacho kumba chakaoma ichi chadyiwa chinyoro. Saka taurai ngoro dzamuri kuda ndikupei chibage, asi apari zvino hachina kutsoma ngoro. Ndokubva tatiwo ini ndokubvunza zvakanzi muri kuda chii. Ndobva ndati aiwa imi muchindidzoserai ndakadyara magarani 3 ebhinzi nesaga rimwe chete rekombaundi randakagandara. Saka izvozvo zvinhu izvozvo ndipe nditangise kuti kudyara bhinzi, nokuti bhinzi haritungi, hapana kwatichaendai. Chindipai ndozvinhu zvandakashandisa pakudyara kwandakaita ndidyare bhinzi rangu. Zvakanzi mutouya nhasi mutore zvinhu izvozvo. Ndakati manje ina handina mombe, imi ndimi nemombe, chitonotakurai ndimi ndunziri kumba, zvinhu zvaparadzirwa kuno kugadheni asi ndunziri pamba pangu nokuti munobatsirwa. Zvakanzi handikwanise ini mombe handina, ndokuti alright. Ndobva tafamba. Ndakaenda kumba ndokutaura madzimai angu, ndakati ndozvataurwa namai chinhu, saka ndiperekedze ndinotsiga fertilizer imo nditakurwa mbeu yebhinzi yavati ndinaro ndinouya ndokubaya. Tichisvika pamba pavo takatoti gogo gwembe kusvika ndokutitambira. Ndobva vati ambaya ini handisi kukwanisa kubhadhara magarani 3 amataura. Pandatarisa munda wenda natsocherechedza pabude magarani 3 paya. Ini ndinorima bhinzi. Munhu wanga ndichitarisira kuti andipe fertilizer yamataura, fertilizer yachati asi kukunda kuya naye pano nhasi. Saka pandakufanira kupai garani rimwe chete refertilizer, garani rimwe chete rebhinzi, ndoranda kukunda kupai. Nekuti ini mumunda muenda ita hangu usimbe unatsotendera kuti nditarise zvaparadzo. Ini ndakarwadziwa nemashoko aya avaitaura, ndokusumuka ndakana izwi randakavapindura ndokudzokera kumba. Ndobva ndakanobata foni yangu ndokufonera vagogodera kuti vauye kuzoona zvakanga zvaitika. Vagogodera vasvika, shuwa ndakatendera kuti vanyore samoni vaende kunopani amai muchena. Zvadaro pakazotaurwa dheti rakanga raiswa, ini ndakakundika kuuya, mudzimai wangu akafuma achirwara musi wokufanira kuita. Saka ndakatanga kufona manheru kuona vagogodera kuti ndichakundika kuuya mangwana kuti mudzimai wangu ari kubatikana. Kuseni kwati ndakazosenda message ndaona foni yagogodera isiri kuita. Ndobva zvadarika. Wamusi wa30 which is 9 days after dheti ravakanga vapuwa Samuel, mombe dzavo dzakadzoka zvekare kugadhi. Ndobva dzatangisa futi kudya pane zvanga dzasidzira dziye. Akaona mombe mukoma wangu ndokundishedza, uya uone mombe dzavana mcheche dziri kupi kuno kugadhi, ndokumhanya ndokusvikoona shuwa dziri mugadhi. Inini ndakadzitora mafoto mombe dzavo dziri mugadhi mangu dzanga dzatinwa kubva muchibage, vakutisvika mumunda webhinzi. Ndobva ndakasvika iniwo patime iyoyo ndokutanga ndatora vhidhiyo, ndobva ndazotora mafoto mombe dziye ndokudzimisa ikoko. Ndakati chimirai tivashedzi vadzione dziri kuno, nokuti kuramba vanozokwanisa kuramba. Ndobva ndavafonera mai avo, vakabva vatondipindura pafoni vakati mombe dzenyu ikoko kugadheni hamuna kuvakira, saka imi garirewo masikati angu. Asi nguva idzi dzakakadzatoo kuma26 dzatanganga ndine mombe dzavo kugadheni. Ivo ndobva vaita kutumira munhu akauya kuzotora mombe mushure mokundipindura parunhare kuti imi ndatumira munhu ikoko, asi mombe dzenyu gadzigadheni hakuvakwa, garirai gadheni ndozva. Waramba mhosva, mhosva yaramba mberi. Mombe hadzina kudya here. Pamusori baba vakatuma mombe anini handina kudziona dziri mumunda, hadzina kudya. Matsimba angari mumundamo nemombe dzedinadzo, handina tsimba riri mumunda imwe rakafanana neidzodzo. Sei maramba zvine tsimba? Mombe dzangu pamusoro national musi vakauya baba vakatuma vana vavo kuma4 vachiti mombe dzarare pai mugadheni. Vati mombe dzarare mugadheni, vakauya kuma4
ava vakauya kuti tafoneka zoende kwanyemba tikanavataurira kuti mombe dzadya kugadheni ndedzani. Vakati anyemba vatiti mombe dzaamai Muchenje ndo dzisina kurara mudanga. Ndikati kuti nditi mombe dzangu hadzina kurara mudanga, ini ndamuka ndichione mombe dzangu dziri mudanga. Bhero ndakarinzwa manheru echiuya anovharire mombe dzangu, inini anochengetere mombe dzangu ndine chinako amusundasora. Ndichozwa ndazoita ndaenda kugadhera ndikati imimi mombe dzangu 8. Kubva vaita sei? Kubva ava vanditi anyemba ndo vatatipe pressure yekuti endai kui kwamai Muchenje. Ndikavabvunza kuti imi makuhove pressure namusundasora sei mombe dzarara mugadheni kubva makuseni kusvika kuma4 nguva yese manga muchiitei. Mombe dzangu dzakavhurirwa mudanga mangu nemwana wangu akaenda nekwaanyemba kwacho vakanobhadhisa mombe yavo vakabva vadzisairira. Izvozvi mombe vari kusairira vakabva vadzisairira nemunhu waari kutaurayo kuti ndiye akati mombe dzamai Muchenje hadzina kurara mudanga. Shuwa anyemba ndakazovabvunza wafanaka maudza anga nishumai kuti mombe dzangu hadzina kurara mudanga sei, imi mombe dzangu dzanga dziri mudanga. Akati amai Muchenje nyaya iri apa idziri nyaya yemombe chete, inyaya yemunhu wamunogara naye kuba kwenyu. Ipapo pandakasvika kugadheni uya pandaroti zvemunotaura kuseri uko ndiri kuita sei, ndiri kuzvinzwa. Ndiye iwavo baba ivo vakagara ipapo. Ndikati aiwa ndazvinzwa, chirega ndichifonerani nechinanga wanoita sei vanovharire mombe. Ndikavadedza nechinanga vakauya zveshuwa tikaenda kumbapa. Ndakatosvika kugadheni ikoko nechinanga vatava kugadheni kubva vandifonera kuti amai Muchenje ndaakuna. Ndikati aiwa ndiri kuuya ndikutsvaga munhu kusiyarani gogo ndogara namai vangu vakastroke. Paakafona ipo paari kutaura ngechipfu ndakandina amai vangu ndogara namai vangu. Saka nyaya dzachona dzazoita kuti nemurume wakaita sei vakatanga vavafidha kuti avati mombe ndedzikwamai Muchenje. Ine madhonza ari mombe dzine tsimba riri mudanga mangu munda imi mudanga mangu hamuna ine tumombe tudiki zimba remombe ngarodecha kuti uzoti ko atika dzakadya pekutanga dzakazonodya ngechipiri. Kechipiri kacho ikako kaari kutaura mombe dziri kufamba kwanga kusina kumbodoka paakataura paakadifonera. Endi pane munhu akamuona echiti nemombe idzi nekuti pandakauya kunoku haana kumboiudza agogodha ingadana wakandiudzoti ndisauya. Ndakauya svondi racho mukazoti tikazopuwe date re28 tikazopuwe date ra12. Asi kechipiri akamuudza here kuti mombe dzenyu dzadya? Haana kundiudza kuti dzadya. Akati amai Muchenje uyai kune mombe dzenyu dziri kupi? Dziri kuno. Ndikati dziri kuno dzauya kuno gadheni. Saka pane munhu akazondifonera akataura kuti amai Muchenje mombe dzenyu ndakatenge ndichitodzitina. Akaonekwa ichidzitina nekutsanga mugadheni muri kova. Akaonekwa ichidzitina nekurukova kubva adziisa mugadheni kubva akwidza kumusoro. Saka panga pane munhu akabva kupi? Akabva kugadheni. Handisi mbomire nditaura. Munhu uyu akaita sei? Uchizomuonawo uchizoti nemombe dzedze echikwidza. Dzongwa ndiye mukoma wakaari kutaura. Echiti nemombe echikwidza nadzo. Iye akabva amutorera mombe idzodzi. Akabva adzokera nadzo kupi? Kugadheni. Adzokera nadzo kugadheni. Akati madzitori chinhu ndozvandaitotsvaga izvezvi. Akaenda nadzo kugadheni akasvika akatora vhidhiyo echidzitenderedza panzvimbo pahwane echidzitsikisa. Echitora vhidhiyo. Masikata echitora vhidhiyo. Shumirani pakadyiwa pamakakura sei? Ndichipapima panokwanisa kuita 0.125 pane 100 meters kudai ne12.5 kudai. Ndopane dhinzi chibage chiri pane mundi. Saka pa 0.2 ndopane 0.125 ndopane beans. Ndinogona pechibage padiki zvishoma asi ndina chakada kutiedza neipapa ndisandapapima nepamukadyirirwa kumunda kwenyu dziri mombe dzakusaidzirwa ndisadza ndomadhezi akatanga kusaidzwa uku kwavo kudivi ravo vanoti vanosaidza mombe sisi kupurazi kwati kwatinogara kunofudzwa. Saka kune wai manje
kumagadeni kwedu isu safungawa Pangoshamba. kwakangoshamba Saka muri wavakidzani nawo kuti kwaiwo kunofudzwa uko hakufudzwa. akufudzwi ivo vari kune rimwe process Saka mombe dzinenge dzimbofamba kafurire dzingwa dzavo asi mutemo ndinoziva uchitaura kuti mombe dzinofanira kufudzwa pakugara kwatinoita kumapurazi iwo zvandakadyirwa. Saka pesa apa pakadhishwa zvokuti hapasina chiripo. asina chiripo pangosara kuti Idzi nechibage zvese chibage zvatopera. chakadyiwa chichityorwa chidonhera pasi saka vakazonongawo changa chiri pasi chimwe vachibika chimwe handizoti vakasvika dzose vamwe vangu Umu kwamuri uko handiti mune masabhuku necommittee of sale. Vana vamukadai njere vakauya kuzoona kuti padyiwa apa pakaita sei. Sakaenda kumupurisa wamwana. ndisati ndadaro ndakaenda kunotaura navo ndokuedza kufonera Vakataura nani. nevaridzi vemombe Ndinombobvunza kuti aiwa ndiri kuti ndapedza kutaura navo ndaona kuti tapesana pakutaura ndakaedza kutsvaga ruzivo kuti ndinofanira kufambisa nyaya yangu sei ndokufonera vearex vakanditi tsvagai local leadership ndokubva ndafonera ndakapiwa nhamba dzemuchairmeni wekupurazi kunogara apa ndokubva ndadziedza nhamba dze ndobva dzaramba ndobva ndabvunza headman ndobva andipa zano akati endai munotora vapi chairman wavo vanyorechi maminutes ezvamuri kutsanangura ndokubva ndatora ichi saka nhamba dzevanhu vaiva ndaipiwa vai dzaindirambira ndokubva ndakazobata vagogodera ndokuya Alex Amareda. vearex ndo vakandipindura kuti fonerai Hapana assessment. pane panandida kuti nditaure pavati mombe ndakatinha mombe dzichibva nemutsanga handisi kuziva kuti nemutsanga mavari kutaura ndemombe Chidzirovedzera kumunda ikoko ndichitonyaswa. hazvingaite ini ndiri munhu ari kurwadza munhu akaona mombe ndataura mukoma wangu ini ndiye akatotyisa shoko nokufona Aripo here panisi. pane zvino hapo vaenda kurufu Mumwe akaona zvichiitiko ichindira. ndemumwe wangu ane chibage ichi ndiane foni yakashanda kundifonera kuti Aripo here nisi. vari kurufu zvekare Ameno amusunda sora munhu. darira kudzwa vanhu uye kudyiwa kudaitwa chibage nebhizi ini ndakaendapo ndichinoda kunoona ndafonerwa nambo yakutikadikwachi ndasvikapo muridzi wechibage apa haana kuya ndakataura naye akati nechinanga mombe hatina kudziona dzichidya hatina kudziona saka isusu hatisi kuziva kuti mombe dzadya ndedzana asi nyemba ndeyataura kuti dzenyu hadzina kurara mudanga ndesaka ndazouya inini kuti ndizoona kuti zvichokwadi here mombe dzadya wechibage akati aiwa hakuna kubhadhara ndesaka nhasi uno asina kuya paari kutanangarira zvakaite chibage wechibage akati aiwa hatsi kubhadhara mudhunduro uyu raari kutaura kuti chibage rebhinzi uyu rake vimbe rebhinzi bhinzi rori kutobuda ripagermination rinenge rine mashizha maviri tikagara pasi tikati manjishimai zvauri kutaura iwe kuti tibhadhare bhinzi chati mombe hatina kudziona uyu shumai ari mombe atorambao akati nechinango kana matimimi bhinzi hadzisi dzei amombe hadzisi dzei chirege kuchabhadhara tikati manje zvinonetsa kuti tibhadhare mombe dzacho waitokuudzwa nemunhu kubva kuseni mombe dzachika usiku oziva zvichitaura indarara usiku ndazoya nhasi kuseni wati wauya nemombe ndokunyarira patikaita ndokuzouya mupurisa kana mukabvunza mupurisa kana unoona bhinzi dzangu dzari kutaura dzanzi pazvemashizha tu dzichobuda Ameno mupurisa kavakaenda. zvese tinazvo Chii chakaitika imbodudzi. Waone. Watora vhidhiyo here. Undachiro. Nega kuti dzakazvimwa ndikokuone Unangoda zvinhu zvinosaidzeti izvi risiri rakaradai so kubuda asi mosati bhinzi rikakutanira chitenderi ndoyamuri kuona apo
Matsimba ese zviri kuno. Matsimba ese chibage manyoro. Apa muri kutonga zvechibage zvakazvobhinzi. Andizvi vamba muri. Ava ndewe bhinzi ringa ndechibage. Avaya vachiti zvese. Bhinzi nechibage. Zviri kwasamundi zviriko Saka kana zvese zviri zvinooneka. telefoni yako futa kuno. Right, saka bhinzi idzi tinokuona kuti mombe dzakafamba matsimba arimo. Dzakatsika asi zviri kunzi dzakachangobuda kuda kuramba mashoko mamwe ari kutaura kuti inini ndakati kana ava vari kutaurwa ndatenge ndichifonerana navo kuti tikwanise kuya kumwe asi kuvillage kuri kune rufu. Saka mashoko ari kutaura kuti vakati hazvina basa ndeyekunyika vari kutorwadzirwawo ndo panga tichotarisira kuti tinotoshanda basa rekuti tikohwe. Hapana anoti akadyirwa nemombo oti hazvina mhosva vanhu vakaiswa fertilizer vakashandwa. Inini bhinzi randiri kutaura kuti vakati hazvina mhosva ava musundasunda handina mbobvira ndati hazvina mhosva. Handairwadziwa kusvika pakutora mafoto ndingatine mombe kuti inopinda munda mangu ndiwane kutora foto mafoto emombe padzakazodzoka pandiri kutaura ndakavafanira kuti vanditore mombe dziri mumunda ndinawo mafoto nenguva pavari kuti masikati panguva kutodoka kuma26 nguva ndinadzo foto rakatora rinochengeta nguva nokuti nhau iri kwapa ndeyekuti pairi kunetsera nguva haisi kuzonyatsojika nokuti mazwi enyaya muri kutaura muri kupikisana. Iwo uri kutaura chibage chaisiri chako ndichauyiwa ava vari kutaura kuti wechibaga akati hazvina basa iwo wati akarwasa. Saka naizvozvo hatisi kukwanisa kunyatsoziva chokwadi. Tosanga kubvunza kuti vecommittee of 7 vakaona here madyirwo apakaitwa kukura kwapo nembeu dzepo dzakadyirwa. ndakange ndane chivimbo cheumbo nekuti sekuti mupurisa wamambo akauya akaona. Saka ndakaisawo chivimbo changu paari kuti sekuti aona uye ini nditatora mafoto zvakandipa chivimbo chekuti handimanzwa kuti mupurisa tikumusvina kuti ataure ipapo ichokwadi chaagona kutiburitsira foni iri kuratidza bhinzi dzidzi. mazuva yayo pakadyiwa ini zviri branch yamberi komiti yangu yafizwa ndingaitonga mazuva yayo saka handizamuona mesejaiiwa saka ichakafurizwa angambomira angane zvakaita kanga angambomiswa tobazizoro asi ni mazuva yayo isusu chatinobuda chinobatsira makomiti okusekurisa anoona pamwe chitaimtaima haanyatsoona saka tochita zvinhu zvokukurirwa pamusha zvosumukawo nokuti kana pakapiwa jajimendi ineni kana kuti zvinenge muchiitwa. Saka takangoenda tiite mujajimendi isinawo uchapupu hwomusha inonetsa munyatsoziva zvokutaura zvatimutaura. Saka tinge tichinodzanya zvinhu zvapupurirwawo nekomiti yemusha kuti shuwa bhinzi rakadyiwa mupurisa wandezoshuwa akaona kudyiwa kwacho asi tinenge tichidorumusha vapupure kuti mangwana kana zvakazoimuka zvinge chizomusha vakapupure ndinozona ya ichokwadi ipapo ndopandati ndakambobvunza anova head iye ndiye akandipa ruzivo rwokuti fonerani vecommittee of 7 kupurazi kunogara apa ndopandiri kuti nhamba ndakaita dzekusendera dzevanonzi vamusaruri ndobva ndakafonera foni yavo yakadaka inyaya yekuti inini ndinopa ndati chivimbo changu pakaramba nhamba kumba kwavo handikuzivi chiyamira kutaura. Saka ndakangoitawo chivimbo chokuti sezvo mupurisa wamambo wasvika pano ndobva ndakambona chivimbo mawitness anova mukoma wangu newanomwana anotondera ifana pavataura kuti ndakatina mombe dzanga inini ndinodzisa mumunda vakuti apupure kuti iye ndiye akatoona mombe kuti azokwanisa kuudza vane chibage vane foni yakazoshanda kuti kuudza baba ava vakatotorera mukoma wavo yemombe echitodzinga iyeyo akadzitora akati ngatidzidzosere ikoko umbonda anawo akachangonodzitenderedza chidzizengerere echitore mavhidhiyo mugasheni
ndinogara zvakanaka naye dambudziko rakababa ndokutorishaya dambudziko ratouya apa nechimama dambudziko rauya apa paakataura kuti zvanzi zvomunotaura ikokoko ndiri kuzvinzwa plus munhu ari kutaura kuti ndiye anoumbowo kuti mombe dzangu dzadya anyemba. Ndakavaendera ndikatowafanaka handei kudari nokuti ndimi mune umbowo makabudise mombe mugadheni mani mabaya koina muna nguva here yamakaenda kunawo kuti mutaurirani. ndakanga ndina nechinanga handina kumboenda kumba kwavo ndakaenda kugadheni ndafonera nechinanga kuti mombe ndadzara dzomudanga saka nechinambofonaka vari kuti mombe dzangu hadzina kurara mudanga ndikavafonera vafonaka nditori nevana vacho vakati handina kumbomudari ndikavaudza kuti nechinanga panyaya wafonaka panyaya yakudari chihandei muchinohwitinisa kuti shuwa ndakakuudzai kuti mombe dzamantenge ndo dzakanaikutaura makuya kunokudari akaisakana uyi matanga kumboutaudza uya makuya here ndipo patakaenda nanechinanga pamakaenda nanechinanga iwe munongokutaura kuti nditaure ndibhadhara pamukati pakati wakauna ndangatine muridzi wechibagi nevana vake neivava amai avo pavari kutotaura mombe yavo yakabva yatouya musi uyoyo tine chinangava vakavasiku zvemusi uyu wandakavashedza mombe yavo yakabva yatouya inonzi gypsum wouso vakanga vatotaura vachiudza vana kuti zvakanzi ndedzangu dzadya dzichadzoka shuwa dzakabva dzasvikirana navo pagadheni ngavapadai kuti haineri pasvika ameno apfa mombe dzonzigypsum mombe dzangu vanodzizivagypsum vanoiziva gypsum ndeani ndeyangu mombe makaiona ikati mombe yangu yanga iri patakaiona yanga itori kudhasti uko kumba kwedu rodhi ramakadzika naro muchiende kwavonaika apa ndakutoona kuti vanhu mimi murikugara munekuma makamakana ayo iwe maokukura kuti hauna kuona muchapinda kamudani iwewe mombe yekuti gypsum wakamboiswa wakaiwonawo here saka iwopa watanga kupupura watanga kupupura pa alright ko iwewe gypsum wakaiona kwakakusina saka iwe pawakaona gypsum ivi makaiona here gypsum ndii mombe yangu inini yakatobhokwa ichitorayanga isiri mugadheni ndinekuwaonaika naivanaa ngatitaurirane yavo ndiri kubvunza iwewe wakainzwawo here kwakausina mombe dzakadya dzainzi dzadya usiku pandakazenda kusena kana ava vahana kudziona usiku ihopana pakaoneka mombe asi vamwe vakuita zvekufungira kuti mombe dzevavapinda mfuwa dzavo mombe dzevava dzinodya ndati iwe pawati vanga vakufungira vanga wadhitekta sei iwewe kuti vari kufungira pandakati vari kufungira ava vakagara vachishedza vakagara vachivashedza kunzi mombe dzenyu dzinotambira kunokumagara kugara vati munhu akagara achishedza munhu anenge ashedza kangani saka pazuva iri riri kutaurwa iwewe sabhuri wakamboona here ava vaviri vari vachitaurirana nezvagypsum pandakasvika ndati iwe ndati wakamboona here ava vaviri vachinongedzera kagypsum ichibva kuguruva kwake ikoko aona saka pawataura kuti iwewe unenge nhamuii iwewe wari kuona kuti akaipa pavaviri ava
Hapana, uini papa. Ndati akaipa ari kunyepa pavavigazia. Ari kunyepa ndoyo. Noti mombe dzakadya usiku. Hapana akaona mombe. Asi akatenda uyu kuti aiwa zvechokwadi mombe handisi kuziva. Handichigariridzai. Tozoona mombe dzinouya. Akataura chokwadi. Dzinouya akabva chimombe dzadya ndezvava. Chipano. Apa ndabata nhau iyi yataurwa neuyu. Kuti gypsum iyi. Iwewe pane nguva yawakamboiona here iri pedyo kumazuva yako. Pamazuva ari kutaura vanhu takuiona. Saka uri kuvarambira here kuti ava neava vakambosangana vachitaura nezvagypsum. Pazuva iroro havana kusangana kutaura nezvagypsum. Saka iwewe majapa uri kunyazopapinda seya nokuti uyu iwe wataura uchiti pana gypsum. Kana gypsum ndataura ndichiti vari munzira kunoshedzwa kumba kwekuti vauye zona zvaita mombe. Dzimwe mombe dzavo dzaitotinhwa nevana ava vachitoti tinhai dzinake direction yekuenda kupi kumba, nekuti vana ava vanga vapindura mhinduro yekuti kana dziri dzangu dzinodzoka zvakare kupi kuzodya. Shuwa vari munzira kudaro ndopavaitoona mombe dzavo vachitotuma vana vai kuti dzitine dzidzokere kupi kumba. Vakutosvika pedyo negadheni, panova pane gadheni akabatanawo nereni, ndo pakanga pana gypsum iri munzira kutouya kugadheni. Vana vaindokuitina kuti idzokere, haina kuzouya nerodhi yaiuya, ndokuchinja direction ndokuuya neimwe rodhi kusvika yasvika pamunda. Ava vakati kune vana vandakati aiwa isiyei idye, handiti vati vano ichadzoka kuzodya here, saka isiyei idye vachiona vabvume. Ndopakuti idye vachiona munhu anenge akamira papi. Isu tanga tiri kukona kweimwe engo yemunda iyo ichiuya neimwe rodhi yekune imwe engo, nokuti munda wakareba zve100 meters kudai. Vava vanga vari papi? Ndanga ndinavo panga ndiri ipapo. Vanga makamira mese? Vanga vauya kuzoona manje vatouyiwa navo nevana vai. Vana vai ndova vakazotuma kuti chinoitinhai idzokerewo. Mapane nguva yamukamboenda here kunotaura nababa muri bese? Baba vanga vari kutaura kuti dzakatiwangongoti ndakamusi wache iwoyo ndomusi wache one musi iwoyo wanga wakati mombe dzenyu dzarara mugadheni. Handidika vakati dzarara mugadheni handisi kutaura kuti mirirai, handisi kutaura kuti mombe dzarara ndiri kutaura pakuonekwa kwagypsum muine ava. Pane nguva here yamukambomira muri mese neava muchiona gypsum. Yakauya mombe yani tiri mugadheni mavo zvava kutati mombe dzakauya dzese. Yani mombe iyoyo yakauya. Gypsum ndio mombe yakuwani. Yani ndeyangu mombe yacho. Yaichageriko. Mombe idzi ndiko kwedzinomwire mvura nechinano. Ndoko dzinomwire mvura. Nhau iriko dzaenda kunonga mvura. Ndoko dzinomwira mvura dzikabva kumapuro dzinoenda kuna mvura kudiwa. Iwowo kuti gypsum yakaonekwa kwadzinomwira mvura. Ndiko kwadzinomwira mvura. Ai, hakusii. Saka ndotaura chokwadi akadai. Changamire pamusoro. Vakanga vachitoonawo gypsum inyaya yekuti mari iri kutinetsa chakati. Tikadai tangouyawo tese dai ndanga tichiziva ndokukakavara kwavachaitawo. Mombe yavo yakatouya hakuna izvezvi kana makauya kuti tingotumawo kana mumwe chete anomiririra imi Changamire kuti auye kuzoona kudivi rekwatiri kutaura kuti pangadai pari kumwiwa mombe nemombe mvura izvezvi zvaizvozvo pamusoro Changamire. Changamire chatinoziva isusu kupurazi kwandataura kako vazhinji tinotorarama nezviro zvokurima. Magadheni edu kupurazi kwedu isusu hapana akavakira nekuti mombe dzinofudza. Mutemo unotitendera kuti isusu titase mombe dzedu tichifudza. Ava pavari kuda kurambira kapa ava vamusundasura mombe dzaamai ava ndo dzavanotoshandisa, ndivo vanotombova kuti vari kudzifudza. Saka ava vari kudhipenda mhosva iyi nekuti vanotoisa mombe dzipi idzi. Pataurwa shoko randinoda kuti ndikubatsirei naro rekuti zvanzi ini ndakataura kuti zvamuri kutaura ndinozvinzwa. Mashoko aya anga asingapinde panhau iyi, angari pegore rakapera. Dzaindishupa zvakare mombe dzamai vandichivafonera. Saka vakazotaura shoko rekuti shumai ari kuti akaona mombe mubani ari kudziti mombe dzacho mugati indadziona mubani. Ndo shoko randakati saka mugadheni mangu ndo mubani here mamwe ndakaona pandinofona kamombe dzine zvadzinenge dzatoita. Kumashoko ndaita vekufonera mai ava sezvamataura kuti vanhu vanombotaudzana kutaudzana kufonerana mombe kuti uya mutore mombe dzenyu
Saka rwendo runo ndakatovaudza chero musi wewe ndakati rwendo runo handisi kukwanisa kukufonera. Ndaneta nekuti airtime inorwanda ndakutondiwana vanondibatsira nekuti kutaura ini ndinoita sekuti ndikuramba ndichinyanya kutaura nezvemombe dzavo. Asi kudivi redu isusu mombe dzekupurazi kwandinogara inini ndine chivimbo chemashandiro andinoita nekuti dzinofudzwa. Pamusoro echangameko, pamusoro pane pandanzwa kana manzwa vedarika panzi izvo pakasvika pamaterms ecompensation ekuti paripwe magaroni 3 ebhinzi nesaga refertilizer. Esteri ayo ndiye akadaro ndiye akadaro vamaita sei? ini kubva ndakangosumuka kubva ndaenda ndikati shuwa munhu akanditi magaloni 3 ebhinzi apa pakadai ndini dziri kubuda endi mombe dzangu haana kudzionemo. Sorry ndiri kufamba nenane Hacho ni mimi vakazouya negaroni 1 ipapo paitaura chimunda chechi pavari kutaura pakatsikwa nemama. Saka ini ndakati magaroni 3 nesaga refertilizer handina kuzombopinda ndakangosumuka kubva ndatoenda. garoni 1 ramakanga mauya naro aiwa akati uye kumba ndikati shumai inini magaroni 3 handawa vandasimudze garoni rangu ndikati fana chinodya rurure garoni iri. That was admission of guilt. Maiziva kuti makanganisa. Aiwa mombe dzangu ndekuti imhuka ndakati imhuka asi mombe dzangu hauna kudziona endi kana vana vacho havana kudziona. My estate imi munhu anobvisa garoni rebhinzi rokunoripa pasina mhosva yamakaita. Aiwa zvandanga ndabvisa nekuti akati mombe dzenyu dzinogara dzichiuya kwete mukuru haasi webhachi padare kana achinge akoniwa handitika bvumai chete kuti makatadza handitika nokuti kuzosvika pakuti ndiri kubvisa garoni rebhinzi. That is admission of guilt. Saga refertilizer ramakazotaura imimi kuti handina munhu angaifanira kuti pasaga refertilizer atadza kuita se kundipa. Saka mungaswera muchititenderedza asi chaivo pane nyaya tapaita se tapaona. Saka iwo wanga uchida chipa ini changamire ndanga ndichida kuti vandidzoserese kutaura kwanga taita vandidzosere zvandakanga ndaisa. Ndakadyara magarani 3 ndakaisa saga refertilizer recompound. Saka ndo zvanga ndavati ndidzoserei vakatobvuma amai. Vakatonditi uyautakure vakataura kuti mashoko aya akatondirwadza vachiti uyautore nhasi chaiyo ndo mashoko akabuda pamuromo kwavo vachiti nhasi chaiyo. akanga aripo ni muzukuru weuya nechibagiro anga aripo vachitaura kuti atone vana 2 anogona ngazo chokwadi kwa akayanga mukona ndifungotanga kuti akatotaura achizvizwa tanga takatogara pamwe chete. kuna muzukuru wake kana iyeye murumuru kwavari kutaura iye ndiye izvi zvanzi ndiye akabudise mombe ndikamubvunza kuti nai wabudise mombe dzangu ukati akati isiyei akanjeji ninandida kuongori nokuti apa munoona munhu unyoti iwewe nemombe dzako fudza ndizvitera mwana iwe nemhuka yako chengeta iwe negadheni rako fenzera ndikuona zvinhu zviviri iwe nemunda wako fenzera iwe nemombe yako chengeta. Saka mese makagoda kwete kunyanya tangoti mombe ngadzichengeta kwete kunyanya transparent and justice. Murawo unoti iwe nemombe dzako chengeta iwe negadheni rako fenzera. Zvakaitika izvi saka imiri vaviri midzokerai kwamunogara iwe unochengeta mombe dzako wataura wakati uyatati dzinogara dzichizviita. Saka kana dzagara dzichizviita iwewe mugadheni mako chindaurisa nyika yemuomo wayo mombe
mombe yake ikapinda mugadheni imo mwene gogo. Wasizwa? Unozitorei mombe dzako kuti kusosera kuti kwaiswa mugogo kako. Saka iwe mombe dzako wakonda kunodzichengetedza kuti dzisvo dzakazopinda mumunda. Angatiwirirani imakundichenjera chikuba nokuti murawo werenzi unotaura kuti iwewe fenzi rakako iwewe mombe chengetedza mombe. Saka iwewe mombe watadza kusosera munda wako, iwewe mombe watadza kuchengeta mombe dzako. Saka paini ndoda ndichikupai matemo yemagariro kuti kana maenda uku wandinozoona ane chemumwe chinenda changu kana akarima beans hadzizofamba kuenda kunotsvaga mombe, asi mombe ndo dzichazofamba kunotsvaga chibawe rebeans. Handiuri kumanzwa? Saka tichafamba apa ndio chendakuda kuti chendakuda kuti chinogona kutofa kana kutorumwa nembovu. Ndochino chafamba. Gadheni rikasumuka kuya kudanga kwako iwewe kuti rijiwe nemombe. Mbeu yacho ngaijiro mugadheni mombe. Asi mombe dzako dzikafamba dzikanopindawo mugadheni ndokuti bhinzi harisumuke nekufamba, chinofamba imombe. Saka pazvinenge zvichida kuwirirana kwenyu vaviri makagarisana. Saka mukuvaka ukamu munenge makuti pave nerunyararo. Saka panhasi mauya neuchenjeri, mumwe nomumwe yakagadzirira kuti ndikuenda kukosha apa ndinoda iwe mamakwikwi. Saka iwewe kune committee of 7 wakamboinzwa wakamboishedzawo ndopandati ndaedza namba dzavo dzaii iyo committee of 7 ine namba imwe chete ndakandapuwa dzachairman wacho. Committee chairman handiye committee of 7. Chairman ndiye chairman, asi mune vanhu 7 vekuti haushaye mumwe chete anouya kudambudziko kana raitika, anove anga akamirira izvozvi ari witness wako iwewe. But failing to contact is a weakness. Andikapapari? Failing to contact the responsible authority is a weakness. Imimi onyi yasvika pakuta iwe ndiwe chairman womunzi wedu Musaru. Now we for interest sake kana muchiti kune mawitness vanogona kushandira tovapa mukana vavo. Tinoita nenge backlog yakanyanya Tanzania. Tovapa mukana. Tinoita backlog yakanyanya. Iyi zviri wachigona Nokuzori yaira pane chinanga yada kubatsira vanhu mapurazi kwanza negovhiti. Vanhu vekugovhiti vakati chipirira ndobva vaisa nzvimbo yavo yomumagadheni. Saka magadheni aya muminda zvokuti mukatarira mumavhidhiyo munda chaiyo rotori dhunduru. Saka area yavo yese iyo yese kubva rukuva ruri pakati kumhiri nekumhiri magadheni chete vakiri vanongoti minda yavo. Saka muda dzekuchipanza ndo dzinozouya chete dzichapinda. Saka ava manje vaifanira kuti iva vaviri ava votowirirana kana vachibhadhara ava zvotopera zvisina kuti hazingamborembeswa, nokuti ava vakasabhadhara ava zvaitaura mambo zvezvo kuti hauyai chokuoiva mombe dzese dzemuchipanza dzinoita sei dzinopera. Takairebesa tinoramba tiine backlog yakaita yakanyanya. Saka atitenga samoni ndiani Shumai. kwakajiva zvishu wazopopora kuti kuti nyaya dzekupapadzira kuti vari kuti mapurisa anotemwa. Handiri mazvona mapurisa edu anotemwa, anenge achimiririra chidzidzazvi. Saka ndambodaiwo
Rege vatanga kweshana. Oh. Yembera zvavo. Saka wati mina unidisina. Kwenda kushinda Iwe uri mupurisa. Haya, masvina Saka kadai. manje ndio pane ndesaka ndaramba ndiri kuti pane utsotsa kuwirirana. Zvino vamwe vakanyararapo uyo mumwe wako uyo akupura kada. Aiwa shupa pavakaipupura handino vaita nyembombe paka vakashupa Saka vachikupura ivo kwavanga vasiri makavimbika here. aiwa wona pane minyaya inokonyumba so Aiwa hatifananidze nyaya hatifananidze. Chokwadi chinenge chichida kuti chibude kufanire pane kunyepa. vakadyiwa nechinanga mazviro tina aripo zvese zviripo musaaaakura kuti zveshuva mombe dzavo dzakasvika dzakabuda sere mombe tisiri hatisamburi ndatakudziona tatisi Ndo zvandiri kuita. Saka ndabva ndichisvina nyaya iyi. yabuda mani Yakuda mutombo. yabuda mutombo. Zvinzi kubvuma muhosva ichifanira kwete kutesta vanopona. Iwewo pawapupura pasiripo wange wanyara uri sabhokuchani. Exactly. Pawakaona noti nyaumba dzavo dziri kukweshewa muri anachinangamisa. Hatidi kuti izokusvitsana paunosvika pakusvina chokwadi chedu. Saka madzimai mutendi kuti mugarisane zvakanaka. Miri mawanika mawaniko mombe inonzi ani mombe gypsum ichitrespass kumunda mwana washumani shumayani mubani kumunda kwashumai mubani. Chile kukuongorora nhau yonga wanga chijachina conversation Tara tuvandikuongero yamwe ngatiara neserita vakashandisa bhegi compound C1 vakashandisa 3 magaramende nemari yangu yandakwirisoda conversation aiva va 0.125 ndati
12.5 meters kudai dziri 100 feet. Compound C, 1 feet. 3 magarani mbeu. Compound C, 1 bed. Nema Magarani matatu. magarani Magarani mbeu. Magarani mbeu hizi. $6 court cost, Yeah. right? $76 court cost. Yeah. Then panau claim ya claim hapo. Iwewe watu wa garden hauna sasa garden hapo. Iwewe watu wa ng'ombe hauna kufudza ng'ombe zako. Mese munosafa tinosongana pakati. Kuti mangwana iwewe muridzi weng'ombe unechokuita, iwewe muridzi wegarden unechokuita. Saka pamaclaims yachanjwa neuyu fertilizer half bag kwete full bag. Pamagaroni panga panzi 3 1.5 gallon. Andimanidzo compensation. Ndikudiwe 21 days to pay. Andimafanzo ndokupura pamba pa $60 ini ndikuchengeta mwangu wakasuka. ayo na iyo yasiyana ndikundokutaura panyaya yemari. pamari yako ndatokudzikisirai andichadi ndatokudzikisirai muri agere akangarika Pauline Razao. mapambo Pauline Razao. kuramba kubhadhara. saka uyu woyu paro Wemsaina mai. uyu utamudzinyirira mese muri vaviri iwewe tema mosangana pakati.